Masquerade muri Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchigwagara subscribe, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe tagira nyaya etika pa Plumtree hapo pane a married prosecutor uyo riparumana nzombe after ma pictures ake nude pictures ake nevakadzi vakasiyana siyana akacirculate kwa WhatsApp group muri Zimbabwe. Nomira mushe among these women panga pane a married regional magistrate yanonzi Stembinkosi Ndebele muri Zimbabwe yana pictures ake futa circulate aonekwa ari pamwe chete na prosecutor anonzi Kennedy Muleya muri Zimbabwe. The National Prosecuting Authority yatora yachiti Muleya is now facing my disciplinary processes muri Zimbabwe. Zvikunzi zvichitiko chaitika mushure mekunge Muleya aenda kumba kwake akadhakwa. Zvikunzi mukadzi wake akabva manager kuunlock phone yake ndopa akaona ma pictures nude pictures aisenderwa nevakadzi vakasiyana siyana muri Zimbabwe. Zvikunzi mukadzi uyu haana kufara nazvo akabva asenda ma pictures muma groups zvabvazaita kuti ma pictures aite viral. Mamwe acho ndo ayo amuri kuona ari apo muri Zimbabwe. Zvikunzi among vakadzi apa pana magistrate uyo anonzi Stembinkosi Ndebele pamwe chete ne police officer, then poita immigration worker muri Zimbabwe ukoko Plumtree muri Zimbabwe. Zvinomira mushe murume uyu ndafunga this incident yamboitika zvakare mushure mekunge Justice Thompson Mabikwa vakadzingwa basa last year mushure mekunge ma nude pictures avo akalikwa negirlfriend yavo muri Zimbabwe. The National Prosecuting Authority yataura iyo ichiti they're going to take measures pamusoro penyaya yezvichinzi ma prosecutors avo nema workers avo vanofanira kushanda neintegrity muri Zimbabwe. Zvichinzi zvinhu zvakadai they don't expect it from ma workers avo muri Zimbabwe. Ndonyaya tatakuigirai muzvara nhasi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.